Yeah. Indo iswa Tetai Gororo. Ndogare muward 20. Taka dzidziswe kushanda nanhu akaremara. Nge Zimbabwe Trust dzichishanda pamwepo ne USA. Saka pane zvine zvakadzidzisa Pro Chinyanya kuti adzidziro kutsetsa kudai ngemigoti maturi ngoma nemakwako tisati tisaita dzidzwa takanga takatanga kudzidziswa ngeZimbabwe Trust ndiye akatipa ruzivo rwekuti munofanira kudzidziswa vanhu vakadaro kuti akwanisewo kuzviraramira saka pane zvino Pro Chinyanya akukwanisa kutodzedzawo maturi mitwo ngoma akukwanisa kuzvidini kutozvibatsirawo mukurarama kwake ini ndinoitwa Prosper Chinyanya ndiri kudzidza maturi nengoma nemigoti zvakawanda wanda zvendiri kudzidza ndiri kudzidziswa navagororo Tetai Gororo ndoda kuzvitenda nekuda kuti handakagara asi aizvozvizvi handakugona mabasa emaoko aya ndiri kuzvitenda ndoda kutendawo weDZT neUSD wakadai kuti batsira nebasa iri retiri kushanda panapa ndoda kuzvitenda zvikuru.